Muri right. Makadiniko. So, could say. Right, vano vazhinji vanozvimira mbotega vanhu panapa. Mbotega vanhu panapa. Right, so guys, let's cheers the children. Nazidombozudza vanhu vazhinji. Oh, once my connection is poor. Sorry about that. So, panondoda kuudzai zvinhu zvinosvika 20 zvamusingafanirwa kutaura, what not to say. Muchenda kudate. Mboti one day mbijana. Una minima groups enye mboshaya kune mama groups. Vanhu vanonidwa vabatsirika wakati one day pana. Vandoti vanhu vambobatsirika wakati one day. Saka anoiti magroups enshaya. Zviri kutidzorera sure. Zvinhu zvavo zvinosvika 20. Mura ndichitanga here kutaura timbomira. Right. Regai nditange nezviri common. Ukaona uchitaura zvinhu zvandichataura panapa, waenda kudate. Regai titi gaga bozi kumirira wausingaziti vachauya vachadini. Right. Kune mubvunzo, regai nditange neiri simple. Wakarara nevanhu vangani? Never ever usafa wakabvunza munhu mubvunzo wakadero. That's number one. What not to say kana uchidata munhu. Kudata kwandiri kureva kune official kwakuti masangana mutown muri kuditi. Ndiri kutotaura muchionana. Listen, apa ndiri kutotaura even matotanga kuvata mese. Nokuti imwe date munoita munotanga kungovata mese, ungoona zvata kutovata tese on a regular basis. Totoiti dating iyoyo. Mubvunzo uyu wandataura uyu haufanirwi kutomboitwa. Uyo mubvunzo uyu avoid it by all means. Kuti wakarara nevanhu vanga don't ever haubvunzwe nemunhu ari normal mubvunzo uyoyo. Makanditeerera? Ndo number 1. Number 2, usafa wakambobvunza vanhu kuti imbondudza nezvaex wako. No. Kana iwo kutaura nezvaex wako. It's not a good idea. It's not a good idea. Number 2, it's not a good idea kubvunza nezvaex womunhu kana kuti imbondudzawo nezvaex wako. It's not a good idea. That's why muchiramba muri single. Number 3, ndinofunga zvinhu nemusoro zvandinosangana nazvo mukufamba umu. Vakomana vese munongovhunza. Don't ever mention zvinhu zvokuti vakomana vese. Vakomana vese mese munongove nepfungwa idzo.
It's a bad. Never say that. I mean, even ukabvunzwa mubvunzo unosibvunzwa nevarume 16, you don't need to tell him what varume vese vanongondibvunza izvozvo. You make it sound like wow, wane varume vakawanda wanda. Don't. This is the best advice you'll ever get. Don't. Even out sebera kuti varume vese mongoda kurara ku right side indaba, so it's not good. It's not my way. So ndiri kufunga zvinhu zvandingofunga pamusoro zvimwe zvandichazokupai. Chimwe chokusataura wamwana achiri slim, or you are getting too big. No, hazvitaurwe izvozvo, whether uri murume kana mukadzi. Don't ever mention you are getting too big and not. If you stopped your gym membership, no. Don't ever say anything like zviri towards koko pamunhu waurutanga wadana naye. Imwe system yamufanira kuti kuita kutanga wamurumbidza kuti you are so lovely, but usaisa but. Don't ever isa but in any situation. Kana uri on a date wakana unoza uri baby rakana but usaisa but. Ukaona kutempta kuita but itoti zvakasonga yekuimba. But kana uri pa date ukaisa but rinovhara zvese. Nyangwe ukamuti kana wangoisa but repa date, but avoid that the word but. Ukaona uchingotempta kuti cheka, ukaona uri single, madates ako ese asingabudiriri, wakawanza but. Kana kuti wakaisa mibvunzo 3 yandambokuudza. Zvinonakidza so. Some of you talk yourself into a relationship. Kusvika murume mufesi kana mukadzi asvika kuti apa ndawana munhu apa. Paunongozongora kuti but. Number 4. Usa asuma kuti ndiye akarangwa. Vamwe munozvitora for granted. Naiwe, sa murume wako akakuramba waita se. Don't, kana kuti mukadzi wako akakusiya zvete. Don't ever use that. Usayuza mukadzi wako rega kuudze ega and azvibvunzwe. The worst you can say is chichakaitika, but haufani ngazviuye zvega. Haudi kuti munhu afile like it's an interview. Kana handinozati kana tichitsvaka mabasa ndiwo question yatinovenga iyo. Why are you leaving your job? Unoyanza zati apa job ndiri kurisira kuti harindibhadhari, but it's a tricky question. Don't at least kuda kutestana intelligence kana muri padata musoda testana intelligence. Avoid those tricky questions. Tricky questions that's good. So usabvunza kuti saka akakuramba kana kuti saka wakaramba murume wako zvaita sei. Ndichazotaura zvimwe kana pana kola achazoedha zvimwe zvinhu zvichitaura nakola achitsanangura kuti zvizvi zvakambosanganawo nazvo muupenyu varume vachitaura. Ndona in fact kana uri kudate, be a good listener. A date inoda munhu anoita. Don't be a good talker. Sanga vanafidzo vanakaita sesandu vasingabudiriri kumadates. Munhu anotaurisa seri so haabudiriri kumadates, anogara because you talk too much. It's hard kuti kuchitaura too much like me. Hands wakachena, thank you so much. It's hard kuti uchitaura too much kunge nini. Usarasha muromo. Kurasha muromo kuri easy. So kana uchinda for a date, talking too much. Big mistake. So ndakuudza mibvunzo kuti mibvunzo usabvunza mibvunzo kuti chi wakararana nengi usize yake. No, usaenda kwese koko. Kana waenda kudate, kana tuchidate munhu wawadwa nengo muchidanana, usabvunza mibvunzo, usataura zvinhu zvinopesa chanzi but. Unozati ndakanga ndafarira hangu body yako but my god, but rinodzima zvese. Ndakuudza izvozvo. Chimwe chausingafanira kutaura ndechekuti kusei usingafariri bonde nayo. No. Don't. Izvozvo azvichaubwi izvozvo. Kana kuti unofarira bonde. No. Padata zvichaubwi. Ende zvimwe zvacho azvichaubwi kakawanda. Unogona wakamudira magaro mukadzi uya ndeti. Rega kuramba ungomataura.
garo rako iri anopedzisira ufunga kuti unongoda garo chete ndo rwakada pari unotaura once so angave mazamu zamu rako baby zamu mangwana masikati zamu rako baby unopedzisira kuita kuti munhu afunge kuti chaunongoda pari mazamu ndo mapartners unozoti achiona pakadarika mumwe munhu ane mazamu akadarika ake unoona akufila uncomfortable mamutarisei wanga wakatarisirei wakamutarisirei because wamupa picture yekuti mumind mako anongori mazamu chete. So avoid that. Chimwe chi. Usabvunza kuti, are you not attracted to me? Iwe unenge usiri attracted to me. Kana wati ngozvona kuti asi attracted to you, ngazvivire mumwoyo. Don't ever mention mavara akaita kuti, why are you not attracted to me? Ma-accusations, vamwe venyu munoakiza munhu. Mazimba tine system yekubvunza tichi-accuse. Just taita kuti primary school 5 times 5 ndiani ndi 25 nhema dzako iwe nhema dzako azvishande padate munhu aikukakavadza kuti nhema dzako iwe achida kuti umudze chokwadi sai zvataizoita kuti koro munhu akati nhema dzako ndaiti okay handichamudzi because munhu angada kuti umuti ishuwa kana uona ukati 5 uchimuratidza iyo itsika iregei haishande padating. Usafa wakati mamboti cho dating what I need some time alone.